Mangwanani akanaka tinokugamuchirai zvakare kune chimwe chirongwa. Ichi chirongwa chatinokupakurerai masecrets and confessions. Yesterday we had a live WhatsApp call natete mamoyo. Tainge takasangana vana baba zvose nanamai. So I'll put the link ku live show yatakaita mu comment section. Rekaitiva tapinda muma confessions edu emusuvara nhasi. Anzi makadiko mukoma nashi, inini ndaitawo dambudziko, ndasvika pakurwadziwa neupenyu zvekufunga kuti ndinofunga kuti Mwari chaivo havandidi. Mukoma nashi, upenyu hwangu hauna kana kumbobvira wandinakidza kubva ndichichata muna 1998 kusvika muzuva ranhasi. Life yaingorwadza. Chazonyanya kuti ndifunge kukunyorerai imhaka yekuti inini handichaziva zvekuita, nekuti kunamata ndicho chinhu chandinoziva, but upenyu huri kundirambira. Chese chandaedza kutengesa hachisi kutengwa mufunge, but ndakazonyanya kuzozvinotisa kubva muna 2010 kuti kana ndikarota for sure hapana kana chinotombofamba muupenyu hwangu. Murume aitombondiudza kuti ndiwe unotadzisa kuti zvinhu zvangu neupenyu hwangu husafamba zvakanaka. Mukoma nashi, ndine dzimwe hope dzandinorota. Number 1, ndinorota ndichibuda makonye mukanwa. Makonye awa anenge akawandisa, zviya zvekuti anenge achitondityisa kuhope ikoko. Ndinenge ndichitoona kuti mumukanwa mangu matohora, ndava kutobuda honye dziya dzewaiti dzichiita kunaya. Ndiwo anenge ari madonhero adzo dzichidonha kubva mumukanwa mangu, ndobva ndatopepuka. Asi kutya hakuzopere mandiri. Ndinobva ndatoramba ndangova munhu wekuti ndinenge ndava kungorarama nefiye. Then I also notice kuti zvinhu zvinobva zvatondiomera. Number 2, ndinorota ndichidonha mazino ose zvawo mumukanwa mangu, kusara ndisina kana zino, but hazvindirwadze kuhope ikoko, but ndinotosara ndisina kana zino zvaro, ndobva ndapepuka ndakazara nefiye futi. Number 3, ndinorota nyoka. Zvinhu izvi zvatova nenguva kubva muna 1998, ndatova ne18 years. Nyoka idzi dzanditambudza. Ndinorota dzichindidzingirira oro ndichitonzwa kuti zvakazara paside pebed, ndobva ndatomuka ndichiita zviya zvekusvetuka kuri kuvhunduka. Ndatambura veduwe. Pamwe pacho ndinogona kurota nyoka iri pahwindo yakandiyeva zvayo, iri yevelvet yakanakisa skini yacho, but nyoka iyi haindirumi. Pamwe pacho ndakatorota iri diki diki iri kure, but yakabva yatanga kukura ichiuya towards the dining door ichibva panze, ndokubva yakurisa kupfuura door. Payakatsemura door kuri kupinda mumba, ndo pandakabva ndakanda TV iya yedumbu mumukanwa mayo. Ipapo ndikabva ndapepuka, ndikabva ndaona kuti ndainge ndatopora. Musoro wangu wainge uchinditema wainge watopora for sure, but nyoka yacho haina kufa, yakangoramba yakavhura maziso ayo, but ichirakidza kuti haichagoni kuita anything. Hope number 4, then ndakabva ndatanga kurota njuzu. Njuzu iyi yainge iri zihombe hombe richibhururuka mudenga richibva rauya pamusoro pemba yangu. Pandakabuda ndichitarisa, ichibva yandibata ruoko, ndikabva ndatofila mascales kuti panapa ndatobatwa nefish yaitoda kuenda neni, but ndakabva ndaramba ndikakwanisa kudhonza ruoko rwangu. Njuzu iyi, it was a female, yainge ine mazilogs mumusoro and yainge yakaita tema tema. Face yacho yakaita kusimba iri hadzi, but yainge yakakura kudarika zimba zihombe. I mean a 4-bedroomed house. Mukoma nashi, my worry is that upenyu hwangu wakavhara, not only hwangu but newe murume. It's now 3 years, hapana kana ari kushanda. Kutengesa hazvitengwi, kana zvikatengwa hazvibhadharwe. I have tried many projects but hapana, tiri kungonyura. Ndatambura, ndarwadziwa. Pekugara chaipo tanzwa nekututa, midziyo iri kungoparara nekututa kwatinenge tichiita. Inini wacho handichazivi. Ini kana vanhu vakandiona vanotondikumbira mari kunge ndine mari, yet ndinotovata nenzara. Ndatambura zvekuti ndava kutopiwa mafood parcels nechechi, but pese pandainotora ndaigona kunyimwa oro ndobva ndatukwa zvaindibata zvisingaiti. Ndine chirwere chemwoyo neBP, also diabetes. Ndinosvika pakushaya mari
yekutenga hupfu. Komanashi, ndinokumbirawo kuti kana kuine vanoziva hope dzangu idzi kuti dzine chekuita here nekuoma kweupenyu hwangu, please hide my identity and also notify me when you have posted. Ndiyo yanga iri nyaya yatakatumirwa navanzvadzi vedu ava. Let us try to help her out in the comment section. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi, hello, inini ndakapiwawo phone number yenyu neumwe admin pagroup rimwe rema confessions. So I really need help because it's hurting me each and every day mumarriage yangu. Inini nyaya yangu yakamira sekudai, ndiri kunzwa kushushikana zvikuru. Please chitupa changu vikai. Zvakamira so zvino zvakaitika ndezvekuti inini nahabi wangu tagara tose about 18 years tiri tose. Now I have discovered kuti anotaura neumwe mukadzi wacho ari kuSouth Africa. Ndakaona mamessages mufoni yake. Mukadzi uyu ainge achitoita zvekudhimanda mari kuti habi ari kuda mari yemwana yekutenga laptop neregistration fee. Apa vaitoita sekunge vainge vari vanhu vari kutonetsana iye nemukadzi uyu. Mukadzi uyu iye ainge achiti, ndakachengeta mwana for 18 years ndiri ndega, iwe uripo. Apa habi ainge achitopindurawo kuti sei usina kumbondiudza kuti wava nemwana kusvika nhasi. Saka vakazoita sekunge vainge vava kuwirirana because ndakabva ndaona mamessages ainge atumirwa mari nahabi, vakabva vatanga kutotaura nyaya chaiko. So zvandinenge ndiri kuona ndezvekudai, vana vedu vanenge vakaenzana cause wangu ane 18 years zvekare. That means habi akadanana nevasikana 2 panguva imwe chete, tikabva taitirana nhumbu. So pane nyaya ndepekudai, ndomubvunza ndichiti kudii. Apa zvinhu izvi zvinogara zvichindidya mwoyo. Ukuone kusaidi anoita zvemagirlfriends, munhu anonwa doro zvekupenga. Inini ndine vana 3 naye, anoshanda achibata mari, asi mari yacho haumboone kuti yamboshanda chii. Iniwo mari yandinotambira ishoma. Apa anenge achiti ndibatsire kubhadharira mari yevana yechikoro, asi paakangoudzwa nemukadzi uyu waingova uri muromo 1 akabva amupa mari yose yaaida. Ini kana ndikati ndinodawo zvakati zvevana, hapana kana chinobuda. Ndinoita zvose, kubika zvose, maduties anoitwa nemukadzi ndinoita. Ndiri munhu akanyarara, so ndinoona sekunge iye anondidheerera nenhau yekuti ndakanyarara. Ndiudzeiwo ndoita sei, ndobvunza here. Ndonyaya yatakatumirwa navanzvadzi vedu ava. Let us help her out mucomment section. Nyaya yedu inotevera yakabva kune vamwe vakati, hello, my name is Mr. Smith. I follow your programs. Can you please post for me? Even if you don't hide my name, it's okay. So I live with my sister and her husband. My room is next to hers. When they make love, my sister's moans arouses me. I hear all of her sounds, her breathing, her moaning. It is so nice. When she make love to her husband, I play with myself and I imagine that it is me doing it to her. Zvakangoma hazvo. That was a story from Mr. Smith. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi, makadi mukomanashi, inini ndauyawo pano ndiri kuchema nekuda kwemukadzi wangu anonzi iye Amai Lambert. Ndiri murume ane 40 years, ndinogarawo muno muHarare. Nyaya yangu yakamira sekudai. Amai Lambert ava ndakavarora, asi ndakazodiscover kuti ivo ibhinya, munhu wekuti anondikurira pasimba, munhu wekuti kubva zvandakamurora paakangoona kuti iye anondikurira pasimba, akabva ava munhu wekuti anogara achindirova. Even pamberi pevana vedu haana kana basa nazvo. Even pamberi pevavakidzani kana akada kutanga kuita nharo newe, iwe ukarakidza kuti hausi kuwirirana nezvaanenge achitaura, anobva atanga kutokurova nyangwe pamberi pevavakidzani. Zvinhu izvi zvinhu zvekuti hazvitaurike kune vamwe vanhurume vedu. Weye ndinorohwa nemukadzi, asi ndati ndingonyorawo kwamuri, zvichida ndinokwanisa kuwanawo rubatsiro. Endi kana akanzwawo zita rake
zvinotaurwa panhepfenyuro anokwanisa kuzodzora unhu hwake. Inini nemukadzi wangu nguva yedu zhinji ndeye kunetsana mumba. Anonditsvakira tunyaya tunenge tusina kana basa. Kunyange mari yepei yangu handibvumidzwe kuti ndinzi ndadya kana sent ndichibva kubasa, ndinongouya nayo yakakwana. Kana akandibvunza kuti ko sei yashota kunyange $1 chairo, ndikamuudza kuti ndazotengawo maputi pandanga ndichibva kubasa because ndanga ndichinzwa nzara, anokurova zvisingaiti. Inini ndinoshandawo mugadheni, saka kupera kwemwedzi ndipo pandinopiwa mari yangu. Inongouya iri muenvelope. Kekutanga ndaipota ndichizvivhurira envelope yangu ndobva ndaverenga mari yangu kuti haina kushota here, but ndakaona kuti zvinhu izvi zvekuzvivhurira ndega envelope zvaikonzeresa muromo kumba. Saka ndava munhu wekuti kana mwedzi ukapera ndikahora mari yangu, ndinongopeta envelope iya ndobva ndangoisa musamba. Ivo ndivo vanozosvika vachivhura envelope yacho. Kana iri mari, sometimes bhasikoro rangu rinokwanisa kufa. Kana ndikakumbira mari yebhazi, pamwe ndinopiwa, pamwe pacho ndinonyimwa. Anokwanisa kukupa mari yekuendesa, then obva kuudza kuti yekudzokesa handiti munochaisa zuva risati rarereka here, munongofamba. Sometimes anokupa yekudzokesa obva kuti makuseni famba netsoka pabasa pako padhuze, but chinhambwe chacho ndinofamba almost 14 kilometers kuenda kubasa. Ndakatombotiza pamba ndaona kuti zvinhu zvacho zvanyanya, ndikabva ndamboenda kumusha kuvabereki vangu. Akanditevera akaita sekunge acharova amai vangu. Ndikabva ndaona kuti panapa zvandinenge ndava kutoda kutorovesa vabereki vangu. Ndikabva ndazodzokera hangu naye kuno kuHarare. Takaburuka bhazi, ndakabatwa bhande ndichinzi unotiza. Ndakazopiwawo mazano nevamwewo kuti kana mukadzi achinetsa anoda kuroorerwa umwe mukadzi anodzikama. Ndipo pandakazoigochera pautsi ipapo, ndakatora umwe mukadzi akauya pamba. Zvinhu zvikabva zvaita worse than before. Takarohwa zvisingaiti tiri tose. Mukadzi uya akabva angoti evo zvepano ini handizvigoni. Iye akabva angotizawo akandisiya ndiri ndega. Kusvika muzuva ranhasi mukadzi wangu uyu anoti kana akazvifunga musi iwowu andanga kukuudza kuti saka paya waifungei pawakandiroorera umwe mukadzi. Nhasi ndinokushaka chete, and make sure kuti kana akataura mashoko iwawo mumba hamumboite peace. It's either ndinobuda hangu ndonogara panze, sometimes kunosvika kana kuma 10 PM ndipo panozovhura door achiti pinda mumba, hauone kuti unokwanisa kurumwa nenyoka pawakagara ipapo ukandipa ngozi. Mukomanashi, ndinokumbirawo kuti mundisvitsirewo nyaya yangu ikwanise kuzosvika kuna mai Lambert chiri chiziviso kuti kana kuri kuzonzi vakanzwa kuti ndarohwa nemotikari ndiri munzira ndichienda kubasa, zvimwe kuda dzinenge dziri pfungwa dzinenge dzanyanya kundiremera because chacho chandiri kuraramira ndiri kuchishaya. Iyi ndiyo yanga iri nyaya yatakatumirwa namukoma vedu ava. Let us give him advice mucomment section. Kupfuudza upenyu sandiyo solution. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi hello mukomanashi, inini I always listen to your program but ndinoita zvekuzodownloada ma MP3 so that ndikwanise kuzoteverera zvirongwa zvenyu ndiri kubasa hangu. Inini nyaya yangu yakamira sekudai. Ndakasvikirawo mukadzi wangu achishandirwa kune rimwe sowe riri panext nesu, achidirwa mvura kumusana, asi ainge akafukura blouse rake. Pandakavabvunza iye akabva ati handiti vari kutsvaka Nyora here. Ndiri murume ane makore 23 years, ndakaroora uye hatisati tava nemwana. Inova nyaya yatidai kuti kwidza nekudzika mumaprofita. Inini ndiri gadhi, ndinoshanda hangu manheru, then tine vamwe madzibaba vaigara vachitishandira inini namadhamu vangu. Saka takabva tapiwa umwe munamato wataifanira kushandisa tiri tose tozoenda kunoudzosera kana mazuva acho asvika. Inini semunhu wechirume handizorangariri kuti tichazoda kudzokera musi upi. Ndakaudza madhamu kuti kana mazuva akwana unondiudza ndobva ndakurumidzawo kudzoka kubva kubasa tobva taenda tose. Iye akabva ati bo. Asi ndakasvika mumba ndichiona kuti munhu ainge asisimo. Ndikabva ndanobvunza imwe shamwari yake akabva ati vaenda kwamadzibaba. Vati baba vepano kana vachibva kubasa kwavo kuda vanoita zvekufamba sekunge havasi kuziva kuti nhasi tikufana unodzorera muteuro uya. Saka inini ndakabva ndati regai nditevere. Ndichisvika kuya panoshandira madzibaba nekuti
hapana kana distant kubva pamba pedu. Ndakabva ndaona pasina vanhu, ndikabva ndati regai ndinogogodza pamusuwo pavo ndibvunze kuti madhamu yangu yambouyawo pano here. Ndichifamba ndakabva ndanzwa izwi ramadhamu yangu ichiseka, ndikabva ndati nhasi ko wai madzibaba vava kushandira mumba, ko chii chanyanyisa kuitika? Ndakasvika ndikabva ndapinda ndisina kana kumbogogodza ungagogodzo here pamusuwo wechechi. Ndikabva ndaona mukadzi wangu asina blouse nebra, aita zvokudirwa mvura kumusana nepamazamu apa, but blouse riya ainge asina kuribvisa rose, ainge akangoita zvekurifukura kusvika muhapwa umu. Ininiwo ndakabva ndaita hasha ndikabvunza kuti ko ndokushandira rudzii kwamava kuita nhai madzibaba? Madzibaba vaya vakabva vaseka vakati ndiri kutsvaka nyora dzakaiswa pamudzimai wenyu. Kana nyora idzodzo tikasadzikwesha dzikabva, mwana hamufi makamubata. Uyai mupfugame apa. Hamuzivi kuti ndiko kushanda kunoita mweya mutsvene here? Ingawani Jesu Kristu chaiye akatora mavhu akasvipira mumaoko ake akabva aisa mumaziso ebofu, bofu riya rikabva raona. Saka imi munofungidzira kuti mweya mutsvene unganyadziswa nekuona mazamu emudzimai wenyu here? Handiti mweya mutsvene ndiwo wakasika mudzimai wenyu. Please, tiri kutsvaka rubatsiro. Inini hangu ndiri kuona sekunge madzibaba vari kungotitorera advantage nekuda kwezera redu. Kuti nditi ndinoudzawo vabereki vangu, ndiri kutya kuti kana ndikavaudza vanobva vatowana mukana wekuti vadzinge mudzimai wangu, because pandakamutora vainge vakatovengana naye. Handiti munongozivawo zviya zvemugeto kuti sometimes munosvika pakutoroorana, but vabereki venyu vanenge vatori nemagaraji avo kubva kudhara. Please, tibatsireiwo. Pandiri kuda kunyazonzwisisa kuti ndiwo matsvakirwo anoitwa Nyora here, because iye madzibaba uyu akatoti kunyange mukaenda kuchivanhu ndiwo matsvakirwo acho eNyora. Hanzi mweya haunyari muviri wemunhu. Please help me, mukomanashi. Ndo yanga iri nyaya yatakatumirwa nemwanakomana uyu. Let us help this young couple vasati vaparadzirwa marriage yavo. Regaiti vataenda panyaya yedu inotevera. Hanzi etnashi zviri seiko? Please, chitupa changu kana ukaviga kana ukasaviga zvine basa rei? Mukadzi wangu haageze. Hanzi kana ndikageza ndinoita munyaviri. Kugeza kwake mahwambi chaiwo. Anoita zvekutora chitawel obva atanga kuzvikwiza muviri wake wose, obva atokuudza kuti ndatogeza. Zvinhu izvi ndakatanga kuzvinotisa kuti munhu wekuti aisamboda kana kuti tigeze tose. Kana ukamumanikidza kuti handei tinogeza, always anokupa excuse. Sometimes unenge uchifunga kuti nhasi ndoda kuti timboitawo bonde namadhamu tichigeza, but anokupa zvimwe zvimasili excuses kuti ndanga ndatogadza poto yangu zvikazodai. Kubva ndichitanga kugara naye mazuva mashoma ekuti takageza tose, ndakazozviona kuti ndosaka shasha ichida kunogeza yega, because inongoita zvekuzvipukuta. Mukomanashi, munhu uyu wandakaroora ndiri kutoona kuti imistake chaiyo. Iyi ndiyo inonzi mistake yandakaiti. Shuwa munhukadzi anongoda kugeza kana ka3 pamwedzi wose, pamwe pese apa anenge achingozvikwiza. Mukadzi wangu iGerman nevasarenda chaiyo. Sometimes munokwanisa kuti the whole day munenge muri mose, iye hake oswera asina kana kugeza. Kana nguva dzekunorara dzasvika, ane chimwe chichemba chake chatinoitira weti. Sometimes chinoburitswa, sometimes hachiburitswi. Anongoenda pachichemba chiya, obva angonokotama, obva atora water glass rinenge riine mvura, obva atanga kugeza sikarudzi yake. Inini munhu akadai handitombozivi kuti what is going on in her own mind. Ndakambozama kutaura naye, but rafu inobuda mumuromo make so wega unogara pasi. Ndakamuudza ndikati iwewo kana uchiona sekuti unoita munyaviri, chidziisa kamvura. Iye anobva ati gasi rinodhura. Ndikamuti handiti ndini ndinotenga here, chandinoda ndechekuti pese patinozopinda mumachira iwewe unge uri munhu anenge akashongedzeka. But mashoko anobuda mumuromo make akawanda. Zvimwe zvemumba hazvo ibho chaiyo, especially mubedroom. Kana akakubata chaiko anokubata ukusiya uchiridza mhere, but apa pautsvina ndaneta ini nemunhu akadai. So ende munhu anoda romance, anofarira
kudyiwa kusikarudzi yake, but sure unonzwa sei kuzodya sikarudzi yekuti waona kuti yaswera isina kugeza, yozongotorerwa glazi remvura yobva yagezwa. Apa kana mava mumachira, munhu ndipo paunomunzwa achiti huya pano umbondidya nhengo yangu. Kana ukaramba, munhu anobva aita kupfundumwara kuisa muromo mumhino chaimo. Uye inini kumba ndava kungodzokera vana vangu zvekuti dai vabereki vake kana kuti vabereki vangu vachiri vapenyu ndaivaendesa, then isusu tobva tangorambana hedu. Ndakambozviudza kuti ndinoda kumbonyatsotesta kuti amai ava vakanyatsokukwana kana kuti dzakadambuka. Chemba yavo ndakamboita mazuva ndichiignore apa. Shasha yaitemba kuti sezvo ndiri inini ndinotanga kumuka, ndini ndinoenda ndichinoirasira chemba iya zvese nekuisuka. Ndakabva ndamboita mazuva ndichiignore chemba iya. Mukomanashi weti iya yakasvika pakusuruka ingorimo mumba. Shasha yaiti kana yava kuda kubuda kuti igadzirire kuendawo kubasa, yaingotora chimwe chidhende yobva yangovhara weti iya. Todzoka usiku, mweya unenge uri mumba unenge uchiita kuti kutu weti ichinhuhwa. Ndega ndakazosvika pakuona kuti ndingakuvara nemunhu uyu, because zvainge zvichiitika ndezvekuti iye aingomuka achinowedzera kuita weti. Paya paanenge achiita weti, munhu uya weweti yekuswera kwanezuro inenge ichiita kusimuka iri muchemba imomo. Ndakazongotora chibhaketi chiya ndokubva ndanochirasa kubhini. Munhu akatsamwa zvikanzi now wava nesimba rekurasa chemba yangu, maybe uri kuda kundigadzira, maybe waudza girlfriend yako kuti iwe uzotora chichemba changu muende munondigadzira, manje amundigoni. Mukomanashi ndoitawo sei nemunhu uyu? Ndomuitira small house here ndikwanise kumboitawo ndichiita a peace of mind, because inini zvangu zvekutaura handidi ende ndaneta kuramba ndichingoudza munhu one and the same thing. Vedare iyi ndiyo meseji yatakatumirwa namukoma vedu. Ngativabatsireiwo mucomment section. Zvekare ngatisanganei kuchakafugidza dzimba matenga. Link to chakafugidza dzimba matenga, I'll put it in the comment section, and also the link to African Confessions ichange irimo mucomment section.